vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo I am a man of God, I am a pastor. So mukoma zvakaitika ndezvekuti recently takabviswawo kuZim ndikabva ndanzi ndava kutransferwa. Saka ndava kushandirawo ndiri muno munyika yevatorwa. Please musazotaura munyika macho umo mandava kushandira ndiri. Zvino mukoma nachi pandakazosvika paassembly apo pacho pandava pastor ende ndikabva ndaona kuti muchurch umo mune vanhu vane mari dzavo. So zvandakazoita ndezvekuti pane imwe kapo ii vanhu vane mari mukoma, handidi kukunyeperai. Vakazoya kumba kwangu vachete ivo vane mamwe maproblems. Saka ndakazotanga kuvanamatira, but ndakabva ndaona kuti zvavo zvainge zvisitomborina kana mhepo mukati. Chandakaona ndechekuti vanhu vaive vekuti between them there is what we call lack of communication. Uye ndakaona kuti murume kwacho ndiye ane problem iyoyo yekuti akwanise kucommunicate nemudzimai wake. Apa mudzimai wake munhu uya wekuti she is a very demanding, anongoda kungoti each and every time murume wake angogara achitaura naye iye ange achingoramba achingorangaridzwa nemurume wake kuti iye she is the love of his life. Saka ndakabva ndatoona kutoti vanhu ava vane weakness yavo iripo, plus murume wacho ndakaona kuti munhu uya wekuti he is very business minded. Iye anozviudza kuti as long as he is making money, his family is also enjoying. And ndakazoita session navo zvekare nevana ndikabva ndati ndoda kuti munge muchizoya nevana venyu. Saka pavakazouya kucounseling session nevana vavo, ndakabva ndatoona kutoti uyu wainge uri mukana wekuti ndinge ndichinyatsokustudy the situation. Ndikabva ndatonzwa vana vachitocomplainawo kuti baba vavo is always on the phone, kana kuti baba vavo he is always on the laptop. Ndikatoziva kutoti zveshuwa ukaona vana vava kucomplaina kuti havana nguva nadedi vavo, nguva yekuti vange vachimbotamba nadedi vavo. Ndikabva ndati what more the wife. Ndikatoona kutoti mukadzi uyu andiragidza kuti iye paamire pakaoma, andiragidza kuti munhu ane nzara. So ndaingoti kana ndikamutarisa, then aibva azotarisa pasi, hana yangu yakabva yarova. Pandakaona achiti ndikamutarisa iye obva atarisa pasi, ndikatoona kutoti munhu uyu ndinokwanisa kutotaura naye tikatowirirana. So ndakazongoramba ndichingovapa counseling. Iye ndikabva ndazopa mudzimai wangu task yekuti iye ange achizowirirana naye mukadzi uyu. So mudzimai wangu ainge ava kutoenda kumba kwake, zvekare tikazotosvika pakutengerwa motikari navo vanhu ava. So uyu mukadzi uyu, since they became very best friend nemukadzi wangu, saka pamba anongouya at any given time. Zvino zvakazoitika ndezvekuti akangobva kumba kwake asina kana kumbogara atifonera. Saka akatongosvika pamba painini chete ndiri ndega. Apa ndainge ndakatopfeka zvangu gym wear yangu, because inini ndinowanzo kuexercisera zvangu pamba. Saka paakasvika achiona ndakatopfeka chivhesi zvekare neka short came gym, ndokubva ndaenda kugedhi kuya, because ndakatoona nepahwindo kuti iyi yainge iri motikari yake. Ndikabva ndatoti regedzai ndinge ndichiita zvekuenda, ndokubva ndanomuvhurira gedhi. Akamboramba akanditarisa achiona izvo zvandainge ndakapfeka, because chest yose iyi yainge iri panze, zvekare nemakumbo ose ainge ari panze. Uye ndainge ndaita zvino kekukwiridzira, ndakaita kekupomba ndichiitira kuti ange achitorwa moyo nesikarudzi yangu iyo yainge yadhinda, because ndainge ndapomba zvino bhurugwa iro randainge ndakapfeka kashoti kacho ikako. Saka ndakazomuti ange achipinda, ndokubva azopinda ndikavhara gedhi. Mukoma paakavhura dhoo remotikari yake, ndakaona munhu achiita kubvunda achiburuka motikari. Ndikatoziva kutoti apa chainge chachaya. Takazopinda zvedu mumba, iye ainge achifamba ari pamberi pangu, because I wanted her to feel very uncomfortable, kuitira kuti paya pandinozomusvitsa shoko zvinge zvichizoita senyore. Tichizonopinda mumba ndainge ndongotamba naye ndichingoita majokes ekuti ko inga kwani zvamakasimba. From now on kana ndoparidza, ndoda kuparidza vanhu vakandifuratira, kuitira kuti ndinge ndichiona zvivakashure zvenyu. Ko zvandainge ndisingambozivi kuti mune chivakashure chakanaka kudai. Ndaingoona munhu achingonyara, ndokubva ndazoti ndainge ndiine munamato uyo wandainge ndichida kuvaitira.
ende ndikati munamato uyu ndoda kuti tinge tichizonoitira ku bedroom vakangoramba vakanditarisa ndokubva vatarisa zvavo pasi ndikabva ndati andei ndichivabata ruoko vakabva vati komadi makia mado osiko kana tikazobatwa muchindi namatira ku bedroom kwenyu ndinozonyarira pai ndakabva ndazokia mado zvekare ndikabva ndavatora bati vakazoramba kuti tinge tichienda kubedroom vachingoti ah ndokufila kuti tinozobatwa nemukadzi wenyu saka takazoita izvo zvatakaita imomo mudining takangoti tichingopedza ndokubva vatoti ndava kutoenda ndinotya kuzobatwa mukoma ndikabva ndarelisa munhu ndokubva adzokera zvake kumba kwake vakangoti vachingodzokera kumba ndikabva ndaona vanditekstera message vakabva vati ko taitei ndikabva ndati ko atarara naka ko inga wani ndanakirwa wai wanga usina kundiudza kuti iwewe wava nenguva yakawanda kudaro ngwana acho ndikabva ndazovakumbira kuti tinge tichizosangana mutown takabva tazosangana kune imwe hotel ndokubva tazoenda kuroom but vainge vachiramba apa ndainge ndichiitira kuti vange vachijairira kuchita murume kwavo because iye mukadzi uyu achitotaura neni akatongonditi akatopindawo mumarriage achiri virgin saka ndakabva ndazonyanya kurara naye mazuva akateverirana ndichiitira kuti ange achiburitsa mweya iwoyo mweya wekuti kana achiita murume wake anobva abatwa neguilty feeling saka iko zvinozvi atova senior dzimwe nguva anotondifonera obva andiudza kuti uya kunoku zvaanoita ndezvekuti anongobuda pamba achiita sekunge ari kuda kuexerciza saka inini ndinobva ndamupika up kune kumwe kukasango uko kwatinobva taenda tinoti tikaenda kuya kuya tinobva tapaka motikari yedu tobva taita bonde redu then pandinozodzoka naye ndopandinobva ndazomudropa pedo nepamba pake obva anyepedzera sekunge munhu ari kutobva zvake kuevening walk izvo tinenge tatobva kunosika bonde so mukoma ndozvandiri kuita izvi I want to stop but mukadzi uyu anondipa mari saka mukadzi uyu chati rake ndinogara ndakariisa kuarchive saka mazuva adarika avo museri madzimai vangu ndakati ndichigeza ndokubva vatanga kutamba nefoni yangu because yavo foni yainge isina moto the fortunate part is that havana kana kumbogara vafunga kuenda kuwhatsapp saka kuwhatsapp ikoko kwainge kuine danger because akanditekstera akandeti sorry wakandiudza kuti ndisakutekstera kana iwewe usina kunditanga but zvinoita here kuti nhasi tisangane because ndiri kunzwa kukuda and handizivi kuti what is going on I cannot stay for more than 3 days iwe neni tisina kurarana plus ndinoboyekana nekuti tinongoitana kahwani then chitomboda kutomborara husiku hwose ndiinewe wakandihaga munhu uya wekuti emotionally she is very demanding kana inini ndinotonzwa kutoti yeah she is really demanding so vadzimai havana kana kumbogara vakaona message iyoyo because yainge itori zvayo kumaarchive and havana kumboita shungu dzekuvhurawo whatsapp yangu so mukomana yashe ndakatoponawo nepaburi retsono I want to stop but mukadzi uyu murume wake ane mari anondipa mari uye mari iyoyo ndo yandiri kutoshandisa kuti ndinge ndichizotangawo kabusiness kangu we are still saving up that money please post my own story eive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we please ngatitaurei navo vamufundisi ava mucomment section regedzai tibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekuda iso hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu ininiwo ndikuda kukuudzaiwo izvo zvakaitika zvakakonzeresa kuti ndinge ndichizotorana nemudzimai wangu but mudzimai wangu uyu akazoshayika zvake saka mudzimai wangu uyu ndakasangana naye because at that time ndainge ndichishanda kudelta beverages saka taiwanzokufamba tichidhiliva zvedu doro ende taiwanzokufamba tichidhiliva doro iri mumaruzevha saka ndaiva munhu uya wekuti ndainge ndisingabviri ende ndaidanana nevakadzi vakawanda but mutemo wangu wainge uri wekuti ndaingodanana nevakadzi vevanhu because ndaiziva kuti kana ukangodanana nezvimvana izvi izvowo zvinenge zvichitotsvakawo munhu anenge achizokwanisa kumuchengeta saka I always avoided masingle mothers vanenge vaine vana vavo zvekare ndaiavoida zvisikana izvi zvechidiki because ndaiziva kuti izvo zvinenge zvatowanawo mukana wekuti
zvitange kutengerwawo mafuta, zvitange kutengerwawo hembe. Saka ndaingonyenga vakadzi vevanhu because ivavo ndaiziva kutoti kana nguva yekuti ange achikukumbira mari anenge asitomborina, because most of them zvainge zvichikonzeresa kuti vange vachihura, it's either vanenge vachirwadziswa kana kuti vanenge vaine izvo zvavanenge vachishaya mumba mavo. So ndopa ndakabva ndazosangana neuyo akazova mudzimai wangu. Panguva yacho iyoyo ainge aine makore 15 years ekuberekwa, ende ndaitozviziva kutoti munhu uyu wandiri kudanana naye iunder age, but ndainge ndichida kutongomushandisira advantage. Ndakati ndasangana naye pabonde ndokubva azondibudza apo patakaendako ikoko tichienda kunodeliver doro. Ndopa akandiudza kuti ainge ava nepamuviri uye vabereki vake ainge akavaudza kuti inini ndini ndainge ndiri muridzi wenhumbu yaainge akatakura. Ha, ndakabva ndati paribo. So akabva azomhanya ndokubva azonoudza vabereki vake kuti ndainge nditori kumagrosa tichitodeliver doro riya pane rimwe bhawa. Pakabva pazoitika mamwe madelays zvekuti ava vanhu vaifanira kundibata inini ndatoenda, but vakabva vazosvika inini ndichiripo. Ndakamboramba mukomana shi, but vakomana vandainge ndichishanda navo vakabva vazondipa advice vakabva vati kwandiri iyoyo kuti zvinhu zvako zvinge zvichikufambira negwara rakanaka, vanhu ava vasakusungisa, because baba vacho vainge vava kutoti zviri nani kuti uyu munhu tinge tichimusungisa kana kuri kunzi iye haadi kundiripa, haadi kutora mwana wangu. So mukoma ndakabva ndazongobvuma paya ndokubva ndazovasiyira mari iyo yandainge ndiinayo. Ndikabva ndati ndainge ndichazouya ndichizotora mudzimai wangu. So what I did mukoma ndezvekuti ndakazodzokera kuyakuya ndokubva ndazotora munhu wangu, but already I had a plan that I had in mind, and zvandainge ndichida kuti ndinge ndichizoita ndezvekuti ndaiti paya kana tazodzoka kuHarare uyu ndainge ndichida kuti ndinge ndichizomubata rough kuita mazuva ekutanga ndaitiita sekunge munhu ndinomuda, but ndakazotanga kunza manje mahure. Even the first night pandakauya nehure akatofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichitojoka naye ndichitoita zvemapranks. So ndakauya nehure riyariya ndikabva ndamuti iye ange achiburuka pambedha. Ndikabva ndaudza hure riya kuti uyu ainge atori zvake maid wangu, saka akarwadziwa ndokubva ada kuita noise ndokubva azokurirwa nehure riya rikabva ramurova ipapo paainge aine pamuviri pangu. Then akabva azoita miscarriage. I think kuti ipapo ndopa akagara akuvara because akazongofa achiti akaenda kumaperiods, aenda kumaperiods rusingaperi. But at that time mukoma chakazoita kuti munhu wangu ndinge ndichizonomuroora, ndinge ndichizonomubvisira mari inhau yekuti ndakazoroveswa nezvidhoma zvababa vake, because iye akaona kuti munhu uyu kunyange zvake asingandirovi, but iye manje anotongondishungurudza because ndozvandainge ndichitongomuita, because ndaingomushungurudza chete ndichiitira kuti ange achitiza pamba pangu. Saka akazotiza manje ndokubva azoenda kumusha kwavo. Baba vacho vakabva vandifonera vakabva vati une shuwa here mukwasha nezvawaita izvi? Ndati une shuwa here? Ndikabva ndati hongu ndine shuwa. Saka vakabva vazonditumidzira zvikwambo zvavo. Nerimwe zuva mukomana she takatongokaruka tatonzi taifanira kuti isusu tinge tichienda kunodeliver doro kumaraini kweuyo ainge ari mukadzi wangu, but kwainge kwatova neimwe timu iyo yainge iri iyo yaipota ichienda ichinodeliver madoro ikoko. So takabva tazoendako zveemergency mukomana shi, takangoti tichingosvikako ndichingonofira kungono buruka mutrack ndopa ndakabva ndatanga kupenga. Ndakabva ndatanga kurasika njikere, but ndichirasika njikere kudaro zvimwe zvezvinhu zvandainge ndichitoita ndainge ndichitozviziva. Kunyange pandakatanga kukurura nhumbi dzangu mukoma ndainge ndichitoziva kuti izvi ndo zvandainge ndichiita, but kuti ndinge ndichiregedza kuita izvozvo ndainge ndisingakwanisi because ndainge ndichirohwa hama dzangu. But kuti ndinge ndichiramba ndainge ndichirohwa nezvidhoma izvo zvavati zvara vangu, because ndakangoti ndichingonomisa rori kudai. Ndopa ndakabva ndazviona vamwe varume ava vainge vari vaviri, vakatanga vari varume vainge vatori normal zvavo, but vakabva vazotanga manje kuita vadiki vachiita vadiki vachiita vadiki kusvika zvava zvipfupi pfupi zvekuti varume izvozvo zvainge zvichisvika mumabvi mangu omu kana kuri kureba. Saka zvakangondimirira paya pandakaburuka, chimwe chacho chikabva chanditi ndare, chikabva chandirova ndare ndokubva ndadonhera pasi. Ii ndakabva ndatanga kurowa zvakanditi
ndirova zvimaruve izvozvo ndikabva ndazvozvibvunza kuti zvainge zvichideiko kwandiri zvikabva zvanditi izvo zvainge zvatumwa zvainge zviri ami yamudhara zvainge zvatumwa navatezvara vangu kuti zvinge zvichindiunza pamba pavo mukoma ndakamboramba zvikabva zvandirova zvichiniti kurura hembe mukoma ndakakurura hembe dziya dzandainge ndakapfeka ndakarunyaira ndichienda kumba kwavatezvara vangu mukomana achi ndisina kana chandainge ndakapfeka ndakazoti ndichinopinda pamba pavo ndo apo vana amai guru vana sisi vemudzimai wangu pavakazosimuka vachimhanya vakabata mazambia vakatarira kurutivi ndokubva vazondisungirira mazambia aya vakabva vazonondigarisa kuseri kwemba matare ose akaitwa ndiri kuseri kwemba vakomana vaya vandainge ndichishanda navo vainge vatofonera back kubasa vakataura kuti izvi ndo zvainge zvaitika so dare racho rakati raitwa vatezvara vangu vakabva vati painge pasina kana zvavainge vachimboda zvakawanda kubva kwandiri asi vainge vachingoda kungoti inini ndinge ndichitora mudzimai wavo ndinge ndichimuita mudzimai wangu so ndakabva ndazomutora ndokubva ndazoenda naye ndikadzoka naye zvekare kuHarare mukoma ndakati ndadzoka naye kuHarare munhu wangu ndokubva ndazotanga kumubata zvangu zvakanaka ende kuzonosvika achizonofa munhu wangu ndainge ndichimubata zvakanaka but ndinosuspekta kuti ipapo paakazama kurovana nehure iroro munokuziva kuti mahure vanhu vekuti vane hoshingi because rakatanga kumurova rakaita zvokumugarira padumbu richimurova apa iniwo sezvo ndainge ndanwirawo zvishoma ndakabva ndangosiyana nazvo ndichimuti rohwa handito wanga uchizviedza kunge iwewe ndiwe manyuchi saka rohwa kana uchigona mukaka umurove so mukomanashi ndozvakaitika izvozvo mudzimai wangu akabva azomboita dambudziko rekuti aingoti achienda kumaperiods aibva atanga kubleeda but mudzimai wangu achizonoshayika ainge akatondizvarira vana ivo vanokwana kuita vaviri saka izviwo izvi ndozvandakaita mukomanashi hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu hanzi ndakaroveswa nezvidhoma hanzi zvakati isusu tiri ami yamudhara zvakangoma hazvo vedu we kusvika pamba pavatezvara kusvika pamba pavatezvara hanzi ndaingorunyaira ndikasvika pamba pavatezvara ndisina kana chandainge ndakapfeka zvakangoma hazvo vedu we please ngatizamei kutaura navo mucomment section mukoma vedu ava regedzai tibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu so ininiwo ndiri kurarama ndiri kunoko kwandiri kuraramira ndiri but kumhiri kwemakungwa please do not mention the name of the country so when we came here my brother we were very young zvekutoti most of the things I don't even understand and the reason as to why I follow most of the channels on YouTube those channels that are from Zim it is because I just want to learn some things that are from Zim saka there are things that have been happening in my life and what started happening is that I always had a dream ndichimonererwa neshato so the more that I prayed about this the more that snake kept on coming back to me kuzonosvika ndichizonoudza amai vangu saka amai pandakavaudza then we went to church tikabva tazoudzwa kuti we were supposed to pray against the marine spirits ii mukoma takati tabva kuchurch kuyakuya zvinhu zvikabva zvatanga kusunga because usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndazorota umwe murume uyo ainge achichema ari pakati pechimwe chikwenzi chainge chakazara minzwa achiita sekunge ainge akakandwamo muchikwenzi imomo saka ndakabva ndazomubvunza ndikati why are you crying ndokubva azoti inini ndiri tateguru vako ndiri sekuru vako baba vakabereka baba vako kuti munge muchizouya kuno kwamuri kuno inhau yekuti inini ndini ndakatoshingirira ndichifamba ndichikwidza makomo ndichitaurawo nemadzitateguru angu ndichiti kumadii mangotarirawo mhuri yangu kuitira kuti naivowo vakwanisewo kugara upenyu hwakanaka vakabva vazondiudza kuti ivo vainge vari murombo uya wekuti ainge achidya nhoko dzezvironda plus vainge vari nherera saka ndakazovabvunza kuti kowai murimo muchikwenzi icho
ichocho wai musiri kukwanisa kubuda vakabva vati nekuti mandikanganwa minzwa iyi yauri kuona misodzi yose iyo yandinochema misodzi yangu painoyerera ndiyo inenge ichidiridzira chikwenzi ichi kuti ndinge ndichibuda hunge imimi matondirangarira. So my father is like dead. After I had this dream, I then told my mom. Saka mama vakabva vazodzokera zvikari ndokubva ndazonamatirwa zvikanzi deliverance. But ndichitonamatirwa ndakabva ndazoona zvikari murume uya uya because iye murume uyu iye posi pano yakwandiri anenge aine malocks rasta riya rekutoti rinotosvika mumabvi make omu. So akauya kwandiri akabva ati sezvo imimi maramba kundirangarira neniwo ndava kukufuratirai ndokubva atofuratira paya pandakafuratira ndopandakanzi ndakazotanga kugwina gwina vakabva vati idemoni rainge rabuda izvo murume uya uya iye ainge atobuda mandiri. So takazoti tadzokera kumba then I have my little brother iye mukwamanashi akabva atanga kurwara mnaziwa kuti akarwara zvekuti takabuditsa imwe mari yakawanda and each and every night ndaingoramba ndichingorota ivo sekuru vacho vachiuya kwandiri vachiti hamusati maburitsa mari ende ndikuda kuti munge muchidzokera apo pacho pandakakubvisai zvimwe kuda munokwanisa kuzondirangarira handiti imimi mava nemari here mava varungu ini hamuchambondirangariri. Saka vakazoti kwandiri vainge vachida kuti tinge tichidzokera kuzimu vakati ndoda kuona kuti kana mukadzokera kuzimu pamuchatadza zvikare kudzoka kuno muchakwanisa here kudzoka inini kana ndikasakubatsirai kana ndakufuratirai. Saka ndakazotanga kuvanyengerera sekuru vaya ndopandakabva ndazoona manje vava kubuda muchikwenzi chiya chainge chakazara neminzwa vakauya vakabva vazondibata vakabva vati kuti iwewe unge uchidzimura hasha dzangu wadi watsvaka mbira sune wozopota uchindiridzira mbira dziya. Saka in secret mukoma ndakabva ndazooda mbira dziya online. Mbira idzi ndinogara ndakadzihwandisa mumba ndinoti paya mama pavanenge vari kubasa ndopandinobva ndadziridza ende chinondinetsa ndechekuti it is like I was born naturally as someone who knows how to play this instrument ndinototi ndichitotanga kutodziridza paya paya ameno. So ndinotanga kungonzwa mamelodies mupfungwa dzangu ende ndinoti kana ndoridza paya zviya zvandinenge ndanzwa ndozvandinototanga kutoridza ende naturally ndinotoita sekunge panenge paine munhu anenge achindidzidzisa. Manje ndinotya kuti mama vangu kana vakazoona kuti mumba mune mbira dzimwe nguva vanokwanisa kuzonditsamwira. So what is the best possible way to approach my mother so that I can make her to understand? Because the day apo pandaka receiver mbira idzi, that was the day when my little brother got better. Ainge achirwara mukoma zvekuti patakatoenda kuchipatara akatombonoiswa paoxygen machine ava kusatokwanisa kana kutofema. But the day pandakango receive my package ndichingonodzitora kudai ndopandakabva ndatonzwa mama vachindifonera vachiti the baby is okay. So I don't know how can I approach my mom and tell her kuti this is what I dreamt about. So she might take this instrument and burn it. But kana dziri nhau dzasekuru sekuru vedu vanonzi ivo vakafira musango because sekuru zvavaiita ivo vaifamba vachiita zvekuchera migodhi iyaya yemvura. Saka hanzi pane pavakazobuda vachiti vainge vachienda kunochera umwe mugodhi ndopavakazowanikwa musango vakafa vachiratidza kuti vainge vakadyiwa nemapere. Ndo izvozvo zvandakaudzwawo namama vangu. My dad unfortunately has passed away. Ivo sekuru vedu vainge vachinzi hanzi vainge vari nherera. My father was the only son. So ivo baba pavakazouya kunoku kwatiri kunoku then my father never had any communication nema relatives amai vavo. Ivo gogo pavakazoshayika then baba vangu havana kuzomboita hanya nehama dza gogo. So we just live a life whereby tinototi avo vatinoenda navo kuchurch ndo hama dzedu. So I don't know where to start exactly with my own mother. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kutaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Strange things do happen in this world. Hanzi pose apo pandinorota
pandorota sekuru anzi vanenge vari muchikwenzi anzi vanoti ivo pose pandinochema misodzi yangu ndo inodiridzira chikwenzi chacho ichocho chinenge chakazara neminzwa ende minzwa dzedze ndo dzinenge dzichivabaya zvekare yo zvakangoma zvovedwe naimi zviriko zviriko here izvo zvizvi zviri kutaurwa nemwanasikana kuti sekuru ava mweya wavo ndo wakarwadzisa little brother yake anzi kusvika mwana achizonoiswa paoxygen machine shuwa mwana kurwara zvekuti madoctors vanosvika pakumutadza but hanzi musi wakasvika mbira dzacho dzandaka order online anzi ndopakava azopora mwana ndokutobuda muchipatara. Strange things do happen in this world. Kana zvakamboitikawo kwamuri, please do not hesitate. Come with your story.